Kuti unorasika Sekuru, ndokumbiro regero Sekuru. Asi ndoda kumbotaura zvaitika Sekuru. Muri kuona vasikana vaninyepera kuti kuenda kumuchato. Kune hama inoda kuchata. Sekuru, mire nditaure chokwadi. Vasikana vaka asi mungandidaro. Mungandidaro shuwa. Aya iwe na kutondekana muno matari manja mborema kwambo. Aina Sekuru muno kana mudare mangu amusime kuti munotaka kutaudzana nomuchichizirana mega ipapo muchinongedzerana kudaro zvitendero muno. Uri mwawe. Nai mana kumwawe. Kweta basi pfungwa dzao ndodzikuita kakurasika. Okay, chitani so. Zvakanaka. Enda wapuma na mpumo. Sekuru imbomirani. Ai. Sikurasika. Adzikurasika arozvitisa. Aiwa. Angati oti ndodzikurasika otanga kuita nawo. Anoziya. Lecture. Pane zvaanotya. Nepazva arozviteka. Iwe murabaji. Iwe mkumana. Sekuru. Paya waruboni. Baba wako wakupiyo. Sekuru apa. Ai. Mungu akashaya. Wadafa. Wakafa. Kwa mama. Yesu wakashaya. Sapa iwe ndo wasala kuchengeta muri. Saka iwe ndo wasala. Iwe ngatata sana, ngataro kwasundo tokota. Abura kwatasana Sekuru. Iwe ndo wasala kuchengeta muri. Iwe ndo wasala kuchengeta muri. Ndiri kuchengeta muri. Saka iwe. Saka kuno kuchengeta muri kwachere kwa kuchita. Saka ndiko kuchengeta muri ngopita. Sekuru, andaumbozo akumana. Asi imi mukundidii pana kubvunza kwangu chamani kudaidzira chii. Iwe mzukuru. Sekuru. Uona huyu. Aifuna kusandutsiwa. Iyo zvanzi unoda kungosandudzwa. Sekuru kungokumbirawo ndezvanga zvichiita kazviro vari kundiita inini zvawakaita havangobudisa pachena tinyatsoziva movabatsira nekuti ivo pachavo vatone dambudziko rokuti vakutoti mukati mavo munomira zvakanaka kutongokumbirawo Sekuru vabatsireiwo ainga vangotaurawo chokwadi chiri pamuromo chokutaure zvakanaka kungokumbirawo Sekuru kuti mungovatibatsirawo nekuti zvese zvaiitika even inini yangu ndingakwanisa kunyatsotsanangura ndofunga zvinoda kubva kuna sisi wangu tichienda inini vaitorara neni jeni ndozvamadaiza ndomuchato wacho. Iwe ndomuchato wacho. Muchato wacho uyu wavakushika. Takutochata simudza musoro tionane kuno. Uona iwe nyaya yako iyo? Ndomuchato wacho. Unoona iwe nyaya yako iyo? Sekuru. Asimasikana. Uona huyu? Huyu mangwana yake anapanda na pai wake. Aidzana. Vasitereresa muzisasa. Zvanzi uyu hanzvadzi yenyu mushonga wake waainawo ane mushonga wake waakaromba asi mushonga akauromba pamwechete nababa vake zvekuti uyu mukomana nababa vake vaito baba vachiri kurarama nemukomana vanga vakatoronga vese vaitozivana nezvemushonga wavakaromba nokuti vaiwirirana shuwa Sekuru. Umbofanana ichokwadi Sekuru. Asi kuona zvikushamisa mushonga. Asi tarisai muone chiri kushamisa manje pachitiko chiri kuita pamushonga uyu. Iwe kana unabwera paya udareva kuti ine ndikukumana namuna zvinhu zvikurasika pansi. Iwe paipo kwauya mudare rakuraitika uchinge wasangana nemurume wako pabonde mbeu yese yababa yaibuda yese kunze. Hapana mwana? Iko zvinoone mwana here? Handina. Hapana makore mangani? Une makore mangani ekuberekwa? Ndine 36. Chimbonyarara. Iwewe chimbonyarara. Chimbonyarara. Iwe. Apa tomoti iwe amamuna wakupotsa iwe wakurara nawo warikuposa awasuzvarisa. Iwe tomboti varume vakusangana newe vese varume vakuita nawo bonde vese havana mbereko kavari kukundikana kukuitisa mwana. Handichatoziva Sekuru ndosaka ndafamba Sekuru kasingaperi mapostori. Handina mapostori andasiya. Mun'anga ndaedza nepandinogona napo. Kusvika pandakazouya kuBelvedere yaSekuru ndatopererwa. Nokuzononoka kushanda kwakaita zvinhu zvangu ndobva ndatsamwa. Asi ndakatozoshamisika kuti saka sei hanzvadzi yangu yazondifonera kuti handekuuye kwawakamboenda ndikupi. Apa ndikatarisa varume wasangana nawo dati uverenge. Unogona kuverenga namba yacho? Izvozvi paurapo kana tikada kuti utiverengere varume vaukamboita nawo bonde
unokwanisa kuzotora namba yautanga tisingasanganisa hanzvadzi yako Sekuru vakawandisa nditovakwanise kuvaverenga nokuti ndaingova variroti pamwe ndinoitoimba pamwe ndinoitawo mwana imba nemba yacho hapana zviri kubuda ndochinhu chaindirwadza saka ndaifamba mumaprofita mung'anga uona fanana funa kureva kwauri paipa utakwera ndiri pekureva apa ndikareva ndakurira ndafana funa kureva pane shoko ndautaura kwauri paipa handina kuti taura asi kuzvoda kuti taura ndakataura uyo anochema munin'ina wako naro shoko racho aiwa tibatsirei Sekuru shuwa tofanira kuzviziva ukaona nyaya idaitika uyu amai vako pai asati afa uyu akagona namai vako pane nhau yakaitika amai vanyu vachiri vapenyu uyo hanzvadzi yako iwe nyarara iwe muda kuchasema hapana zvandako iwe mlaudi iwe anozana Jonas iwe Jonas Jonas apa takutazozvidza serious manje pase ndode anga tifuna kutadzidza maswere pase ndode iyo isijambana zvanziko zvino zvitada kuita serious ai nyamara kuita mahumbwe nasi ndomuchato wamangambita ndoda unotsvaka chamwelero muchato otombonyarira akadaro Sekuru mati amai yako vasati vafa akaita sei? akarara namai vachi akarara namai vake ndopatifuna kuyambira nkani yacho ndopatoda kutangira nhau yacho iye nekuti zvanzi uyu nababa vake vaizivana pamishonga yavakatora saka uyu hanzi akatoita bonde namai vake mukomana ari pavo iwe Jonas naiwe Jonas amai vako karana wakangani amai vako ukaita bonde navo kangani Sekuru mira musadaro kuma ai ndikubvunza Sekuru mira aya iwe ukuda kuti chikwewo uda kuti chidho muchato Sekuru pane zvikuita Sekuru ndakambozvinzwa pane kwatakamboenda nasisi pamusoro Sekuru tikazvinzwa nyaya iyi zvichonzi vakatora rakakawanda naamai saka ndaingoti kunyepa pamwe pachona ndikatombovabvunza ndozvamakambitaura iwe Jonas zvanga ndichitaura sekutaura zvakaitika Sekuru andakakuudzai inini Sekuru aya toda kuenda kumberi nanyaya dzacho asi ega imi mese apa makapedzewa mese nayo ende uyu nakuti akorana namushonga zvokuratidza kutoziva amai venyu vasikana havasi vega vakarara amai venyu havasi vega vaita bonde nehanzvadzi dzenyu imimi mese apa makaitwa bonde nehanzvadzi dzenyu zvisiri zvemushonga asi zvokunatsa kutoziva chaizvozvo kuti ari kuita bonde nabonde muona imwe nyaya da kuchema kana muchida kuchema mumboenda kunodzoka Ishoko Sekuru ndikuona munin'ina ane chido chekuti abatsirwe ende ari kurwadzikana haasi kuda kana kutombotenderera Sekuru ukaona nyaya iri kuitika iwe sisi wacho iwe sisi wacho ukaona uyu mushonga wakatora izvozvo ndikuda kukuudza pane mushonga wakatorwa nehanzvadzi yako iyi teera kunzi Sekuru vakutsanangudzira haana kupaswa chikwambo kana chidhoma kana chii haana kupiwa chikwambo kana chidhoma kana chii zvokufunga munhu kana ukaenda kun'anga ukanzi ari kuchekerere nyora panhengo yako zvinoita zvakafanira kuti kana munhu uchinge waenda kun'anga iwe wonzi nen'anga ndoda kukuchekera nyora ndikuise mushonga panhengo yako makazvionawo kupi zvinoitika izvozvo hakuna zvakadaro uyu ndo zvakaitiwa iye Jonas hanzvadzi yako ndo zvaakaitwa akaenda iwana kuiswa nyora here kumaporo iona kuiswa nyora here mubhurugwa mako pazvombo zvako zvomubhurugwa Sekuru mapostori ese wakaenda vana pindura zvandikumbombvunza Sekuru wandotsemba inini Sekuru hapana zvandakaitwa already vanozvita nen'anga yavo yaunotemba ini vakatombondibata chibharo ndoziva zeta hausigero kuno uko Harare chaiko chaiko vakandibata chibharo ndikazobviswa kupurasirira uona iwe nyaya dzirere uyu akarariwa naye uyu
Yeah.